chakamudzipa chikamutuzurisa part 3. Chafa Utaya akasimuka pamba pake ari kamuhungwe asuruka denanga kwa Musachiona uko ainge afonewa. Chafa Utaya akangosimuka asina kusimira shangu zvekuti aingomburudza nyama dzetsoka dzisibayawa nekamutongi. Ko icho chainge adaidzwa kwa Musachiona achiziya here? Aingove munhu chete aina zvinzvira ogani. Zebhedhia aingosigomerana chiko kudikita resiburikasi chemasiti. Amaiwe, iwe, ndandisineziya kuti kudya kwepunza mbuya kani. Paiyaura kudai Chafa Utaya akabva angosvika akagamuchiwa panze naMusachiona. Sawira, Zebhedhia wara, iye ndengoro yaVhainesi. Vakadaro waMusachiona nekateketeke. Asi Chafa Utaya akangoramba adeti tuzu aperehwa ndekuzeti. Nasawira, zvinokana iri ngoro yaVhainesi? Haane gunzvikaka. Tetapiko yatemubata sei wakare akuchisa. Akadaro Chafa Utaya azisasamura manja. Musachiona vakapinda mumba mavo vakauya nomucheka wekuti Chafa Utaya asungire adevhara muromo nomhuno. Kumanja akabva apaswa mapurasitiki ekupfeka. Chafa Utaya akasvika mujomujo maZebhedhia ndokumubata tsaya asimushamisa. Zvakanangara mukamwe maZebhedhia zvakamusembaudza akapotsa arutsa akatezepona nokusvipa. Sawira, iye haisi ngoro yaVhainesi iyi, kudya uku. Akadaro asitaudza Musachiona avo vainge vangosewa miri vadegara. Chafa Utaya akazetekenyedza Zebhedhia akakosora kasingaperi. Mukamwe make makaburika chinhu chitema-tema chainge chidetsvirira. Mabudiro achikaita chakaita sembeya ineburuka nekumbido. Ko chacho chitema-tema chakaburika chiko. Abiyangwe ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzurisa part 4. Iya munopasiwa na Chairman Mfurutsa mukorekore weHurungwe wepaNyaminyami FM.